Right, update yamadungwe. Right, chiri kuitika ndechekuti pane inotwa Gen Gem Fashions inoita zvekutengesa hembe, masutsu zvakangona kanaka, ndo yakazongobudikirawo iko zvinezvi kuti ava madungwe tiri kuuya tichikutrayai tikupei something. So apa zvikuitika ndezvekuti rendi yechikwereti chiya yabhadharwa yawa madungwe, iyi inova rendi zvekare yekuti yakashamisa vanhu vakawanda kuti Prophet Madungwe muri kuti mashaya rendi mimi kudenga kwamunenge muchienda uka kunoungana mapeace job kana mabasa mamwe kuti munongoshanda mongodzoka mune cash yakabatana, because like even this guy ukada kuteerera zvinhu zvakawanda zvanenge achitaura anoti zvinhu zvepanyika panapa ndezve fake, mari yepanyika panapa ndeye fake, chikafu chepanapa ndeche fake, hanzi kune inonzi angelic food. Saka hanzi vanga vakatadza rekupuwa angelic money yekuti vangouya vachingopedzerana nalandlord wavo. But anyway, nhasi veGen Gem vangoti no, inini zvisusu zvemasara musi kana kuti zvekupengereka zvinenge zvichiitika nemunhu regedza tibatsire munhu kuti asazonyanye kuiva chiseko. Hazvisi izi kuzongonzwa dzingwa pamba panongochigara, but vamadungwe vakonzi vabatsirwa vapuwa neGen Gem, asi vataura kuti vamwe vanhuwo vachingori vakaisa mapromises ekuti vachabatsira, ende unoziva kuti vanhu vakawanda vakatoshandisa madungwe vachingomudedza kuzvimamedia zvavo, madungwe etaura vetai hakuna kusina kana hwana achada kumucheka kuti madungwe shuwa inombokubhadharira rendi. MaZimbabweans ndo zvatingori tongoda kuti zvedu zvii